Masikati akanaka hama neshamwari, mufaro wangu kusangana nemi zvekare mune chino chikamu, nyama nemweya zvichiri pamwe chete. Hakusi kugona kwedu asi kuda kwanyadenga aita kuti iwewe neni tisangane panguva ino. Saka nekudaro tinofanirwa kutenda naye, nekuti pane vamwe vatotadza kuiwana nguva iyi yekuti vachinge vachionesanawo, asi iwe neni tiri pano nhasi. Hakusi kugona kwedu kana kungwara kwedu, asi kuda kwemusiki wako nemusiki wangu, nekudaro tinofanirwa kumutenda naye. Saka nhasi muchikamu chatiinacho tiri kuda kutaura isusu pamusoro pekutenda muvatumwa vakatumidzwa pano pasi naye naMwari kuti vange vachitiudza zvatinofanirwa kuita. Zvaimbobva kupi izvi? Zvaibva kuna Mwari wavo naMwari wangu naMwari wako. Nai Mwari vakasarudza kutitumira vari vanhu. Nei chikonzero chacho ndechei? Chikonzero ndechekudai, havana kuda kutumira ngirozi asi vakasarudza kutumira munhu. Handiti? Nekuti ini kana iwe ukaudzwa nemunhupi yako munogona kunzwisana zvakanaka. Handiti? Iwe uri munhu, ini ndiri munhu, toudzana tonzwanana. But pakazenge pauya ngirozi manje, zvinozotinetsei? Handiti? Kuzonzwanana kwacho ipapa kunenge kwakutinetsei. Ndosaka Mwari vakasarudza kutumira vanhu vanenge isusu kuti tinzwanane. Saka zvatinofanirwa kuita kutenda kune vatumwa vese vakatumwa pano pasi naMwari. Handiti? Kuti vanhu ava vakange vari vanhu vatsvene vakasarudzwa naMwari kuti vatiudze meseji, vatiudze shoko raMwari. Pavanhu ivavo, hongu vakasarudzwa naMwari kunge vari vatsvene kuti vataure shoko raMwari, asi pane vamwe vaitenda obva wateera shoko iroro. Vamwewo ndo vaisatenda mariri. Hatisi tese tinotenda zvimwe chete, tinotenda zvakasiyana. Handiti?
Saka vamwe vaitenda votedzera, vamwe vaisiya zvavo zvakadaro kusatenda. Handiti? Zvazvaita Mwari vaiti parudzi rwoga rwoga vaitumira mutumwa. Shoko racho ravaitumira vatumwa vavo naro raingova rekuti iro Mwari mumwe chete. Musanamate zvimwe zvinhu kunze kwaMwari. Musanyengerwe nevamwe vanhu, asi gonai kunamata Mwari wenyu mumwe chete. Ndiro raiva shoko ravo. Kune vakatumirwa kumashure kwemurume anonzi Muhammad. Vaingotaura shoko rimwe chete, asi vanhu ava vakauya kumashure kwaMuhammad vaitumirwa vakanangana nerudzi rwavo. Murume anonzi Muhammad obva azotumirwa naMwari kuti asvitse shoko kundudzi dzose. Handiti? Shoko rake raakauya naro harina kusiyana neshoko rakauya nevakauya kumashure kwake. Hongu mutemo unogona kuchinywa zvichienderana nenguva yamunenge muchirarama, asi shoko rekuti Mwari mumwe chete raingova rimwe chete. Vese vakauya kumashure kwake, naiyewo zvekare aingotisimbisa kuti Mwari anonamatwa mumwe chete. Musawanikwe muchinamata zvimwe zvinhu kana kuva nevamwe vamwari kunze kwaMwari mumwe chete. Saka shoko ravo rakanga riri rimwe chete kubva pakutanga kusvika pakupedzisira pane murume anonzi Muhammad. Vaingokurudzira vanhu kuti namatai Mwari mumwe chete. Yes, mutemo ndo inogona kuzoti siyanei, asi shoko rekuti Mwari mumwe chete raingova mumwe chete. Hakuna akazombouya achiti kana maakunamata kuna Mwari, tangai masvitsa munamato yenyu apa yozosvitswa kuna Mwari. Kwete, vese vaingoti Mwari mumwe chete. Ndo raiva shoko ravo. Usava nevamwe vana Mwari kunze kwaMwari mumwe chete. Saka donzvo ravo, chinangwa chavo, takatarisa isusu tinoona kuti chinangwa chavo chaingova chimwe chete. Chinangwa chavo chaichingova chimwe chete. Namatai Mwari mumwe chete wechokwadi. Namatai Mwari mumwe chete wechokwadi. Kubva kune akatanga kusvika pane wekupedzisira Muhammad, donzvo ravo raingova rimwe chete. Shoko ravo raingova rimwe chete. Hakuna akauya nerimwe shoko rake rinobva pasi pehana yake, asi shoko ravaiuya naro raibva kuna Mwari mumwe chete wawaitiparidzira nezvake.
Pavatumwa vese vakatumirwa naMwari, semutendi unofanira kutenda kune vose. Nekuti vatumwa ava vakasarudzwa naMwari kunge vari vanhu vatsvene, vanhu vakarurama, vanokwanisa kutungamirira vanhu. Saka unofanira kutenda mavari vese. Ukaona wane mumwe unenge wakubvisa pavatumwa vaMwari, zvoreva kuti hauchakudze Mwari, nekuti Mwari ndiye akasarudza mutumwa iyeye kuti auye kuzotiparidzira, kuti auye kuzotiudza ukoshwa hwake Mwari wacho. Saka ndinofanira kuremekedza vanhu ivava nekuti vakasarudzwa naMwari kunge vari vatsvene, kunge vari pamusoro pedu. Saka ndinofanira kuvaremekedza. Ndotenda mavari. Kune vatumwa vakati wandei kwazvo vakatumirwa. Muhammad asati auya, nekuti Muhammad ndiye anova iye mutumwa waMwari wokupedzisira. Tinotenda mavari zvekare vese. Hatisarudzi kana tiri kuchitendero chinonzi Islam. Mutumwa wese akatumwa pano pasi naMwari kuti anga achitiparidzira tinotenda maari. Zvekare tozouya sezvandangotaura pamashure kuti Muhammad ndiye anova iye mutumwa waMwari wokupedzisira. Hakuchinazve mumwe mutumwa achauya. Muhammad akakwana akadaro nekuti akatumirwa kundudzi dzose. Handiti Muhammad mutumwa waMwari, zvekare ari iye wokupedzisira. Handiti saka tinofanira kumupa futi ruremekedzo rwake semutumwa waMwari. Ruremekedzo rwatinongopa kune vakatumirwa kumashure kwake ndo ruremekedzo rwatinongofanira kupa murume uyu wokupedzisira. Handiti zvekare kana uri mutendi, zvinenge zvabuda pamuromo pemutumwa, zvinenge zvataurwa nemutumwa waMwari, kana kuti zvaanenge akudzidzisai, munofanira kuzviita, nekuti vatumwa vaMwari vaisataura kubva muhana dzavo, asi zvavanenge wanzwa kubva kune akavatuma ndo zvavaitaura. Saka zvinenge zvabuda apa pamuromo pevatumwa, tinofanira kuzviteedzera, tinofanira kuzviremekedza, ndorarama mazviri.
nekuti vaisataura zvinobva pasi pehana dzavo, asi zvinenge zvawanenge wanzwa kubva kuna Mwari ndozvavaitaura. Saka nekudaro ndofanira kuita sei? Kuzviremekedza, ndorarama mazviri. Sezvandangotaura pamashure kuti zvinenge zvataurwa nevatumwa tinofanira kuita sei? Kuzviremekedza. Ndambotaura kumashure kuti vatumwa vaitumirwa pano pasi naMwari nenguva dzakasiyana siyana. Panguva dzavaiuya, vaiuya nemutemo inoenderana nenguva iyoyo. Handiti? Saka Muhammad anova iye mutumwa waMwari wekupedzisira ane mutemo waakauyawo nawo kuvanhu vose, kwete kumaMuslim, kuvanhu vose, nekuti akatumidzirwa kundudzi dzose. Ndiye anova mutumwa waMwari wekupedzisira akatumidzirwa kundudzi dzose. Muhammad haana kuuya akanangana negrupu revanhu kuti Muhammad anoparidzira vanhu vakati chete. Muhammad akatumwa naMwari kuzotaura shoko raMwari kuvanhu vose vari pano pasi. Saka mitemo yaakauya nayo tinofanira kuiremekedza, tinofanira kuteedzera zvaanenge akatiudza kuti tiite, nekuti zvaisabva pahana pake. Torarama mazviri nekuti zvaibva kuna Mwari akamutuma. Chinangwa chaitumidzirwa vatumwa naMwari ndechei? Mwari vaitumidzira vatumwa pano pasi kuti vavatungamiriri kunzira tsvene. Nzira tsvene ndoipi? Yekunamata Mwari mumwe chete wechokwadi, kwete kunamata chimwe chinhu chakatosikwawo naMwari, asi namata iye wacho akatuma ari kukuudza shoko. Ndiye anofanirwa kunamata Mwari mumwe chete. Ndo chinangwa chaitumidzirwa vatumwa naMwari kuti vatitungamirire kunzira tsvene, nzira yakarurama, inova iyo yekupfugamira Mwari wangu mumwe chete akandisika neakakusika iwe. Zvekare, chinangwa chimwe chaiita kuti Mwari vatume vatumwa ndechekuti Mwari vaida kuti isusu vanhu tinzwisise, handiti, kusikwa kwatakaitwa naMwari. Isusu tonamata iye nekurumbidza zvekare iye ari ega, handiti, nekuti ndiye musiki wazvose. Hakuna mumwe munhu pano pasi akafanira kunamatwa kunze kwaMwari. Hakuna chimwe chinhu chakafanira kunamatwa kunze kwaMwari, handiti. Ndo chimwe chinangwa chaitumidzirwa vatumwa naMwari, handiti.
Chimwe chinangwa zvekare chaiita kuti Mwari vatumidzire vatumwa ndechekuti panosvika zuva iro rekutongwa, hakuna munhu anouya nechikonzero kana nemubvunzo nekuti tese nzira takaratidzwa, nzira tsvene takaratidzwa nevanhu vaitumidzirwa naMwari. Vanhu vakanga vakarurama vakatiratidza nzira, vakatisiyira gwara. Saka musi unosvika zuva unofanirwa kunge usina chikonzero nekuti nzira takaratidzwa. Saka ufanira kunge une chikonzero. Nekuti vamwe vanozoti inini ndakanga ndakarasika, handina akandiudza, handina akandiratidza nzira tsvene, ndosaka ndakaita mabasa akaipa. Handiti? Saka ndo chechimwe chechinangwa chaiita kuti Mwari vatumire vatumwa vavo. Panosvika zuva iri, usave une chekuchema nacho. Shoko rakauya nevarume vakasarudzwa kunge vari vatsvene naMwari. Kuvanhu vavo raingova rekuti namatai Mwari one, mumwe chete, kwete mumwe munhu kana chimwe chinhu. Zvipirei kuna Mwari, moita kuda kwake Mwari wacho. Vese zvavo ndo raingova shoko ravo iro, kubva kuna Noah, Abraham, Isaac, Ishmael, Moses, Aaron, David, Solomon, Jesus, Muhammad nevamwe vandisingakwanisi kudoma nemazita panapa. Shoko ravo raingova rekukokera kuna Mwari mumwe chete, vachitidzivisa kunamata vamwe ana Mwari kunze kwaMwari mumwe chete. Ndo raingova shoko ravo. Ndine zvimwe zvezvikamu zvandanotora muBhaibheri zviripo panapa, zviri kungotiratidza isusu kuti kubva kuTestamende yakare shoko raingova rimwe chete rekuti Mwari mumwe chete. Touya kuTestamende itsva, toona isusu zvekare kuti shoko harina kubvira rakachinja, raingova rekuti Mwari mumwe chete. Zvekare touya pane murume anonzi Muhammad, anova iye akatumwa pakupedzisira. Shoko raingova rimwe chete zvekare, Mwari mumwe chete. Saka chinangwa chavo chaiva chimwe chete, donzvo ravo raiva rimwe chete.
hapana akauya nezvake ega, vese vaingotaura chimwe chete. Takatarisa isusu mukorani, Mwari vari kungotaura ivo kuti nzira tsvene kana kuti nzira yakatwasuka ndeyekuti unofanira kunamata Mwari umwe chete, unofanira kunamata Mwari umwe chete wechokwadi. Hakuna mumwe munhu akafanira kunamata kunze kwake Mwari. Saka muchidimbu tingangoti isusu takatarisa kubva kuvatumwa vese vakatumwa pano pasina Mwari, kubva kune wekutanga kusvika pane wekupedzisira nauye Muhammadhi, shoko ravo raingova rimwe chete. Saka hama dzangu, zvinhu zvakangonaka kuti tinge tinokudza nekuremekedza vatumwa vaMwari. Ngatisawanikwe tiri vanhu vanosarudza, ngatikudzei nekuremekedza vatumwa vakatumwa naMwari. Handiti? Ndinotenda hangu nekunge ndinemi mune ino nguva. Ndovimba tinosangana zvekare mune chikamu chinoteera. Mwari wekudenga ngaakuchengetedzei, ngaakuropafadzei, ngaakubatsirei mune zvose zvamungaita mukati meupenyu hwenyu. Ndinotenda, ndatenda.